Mbudzi lulu. Mbudzi for what? Mbudzi for what? Mbudzi for lulu. Mbudzi for what? Mbudzi for lulu. Mbudzi for lulu. Mbudzi lulu. Mbudzi for lulu. Mbudzi for the people. Mbudzi for favorite people. Yes. Mapinda zvinhu. Makuru koto zvokwadi Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari waronga kudai. Mwari wakanaka. Mwari waronga kudai. Mwari wakanaka. Ani watenga mbudzi. Mwari wakanaka. Ani watenga mbudzi. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Ani watenga zvifu. Mwari wakanaka. Ani watipa pfuma. Mwari wakanaka. Ani watenga zvifu. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Mwari wakanaka. Enyu muchinamata. Enyu muchinamata. Muchinamata. Tambaiwa zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Tambaiwa zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Tambaiwa zenyu muchinamata. Chiva Mbudzi Kwa Mai Ruva. Yesu achauya muchinamata. Muchinamata. Garayo zenyu. Garayo zenyu muchinamata. Achauya muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Achauya muchinamata. Abachauya muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Yesu achauya muchinamata. Yesu achauya muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Achauya muchinamata. Garayo muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Yesu achauya muchinamata. Yesu achauya muchinamata. Yesu achauya Ito muchinamata. Yesu achauya muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Uyandikulidzira uone. Garayo zenyu muchinamata. Unogona kudarira karimwe. Ane rimwe bhaketi ndirikugarira. Muchinamata. Garayo zenyu. Ibai. Garayo zenyu muchinamata. Garayo muchinamata. Heka Yesu achauya muchinamata. Ibai. Yoda uti David. Zenyu muchinamata. Garayo. Achauya muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo muchinamata. Garayo muchinamata. Garayo zenyu muchinamata. Garayo muchinamata. Garayo muchinamata.
Turura katundu kako. Iwe kekusimbe. Turura. Turura katundu kako. Turura kekuyeya. Kekutaura. Turura. Turura katundu kako. Iwe turura. Turura katundu kako. Iwe kekuyeya. Kekutaura. Turura katundu kako. Turura. Turura. Guys, oh my goodness, nasi ndiri kufara. Ndiri kuhwakufara. Mbuya ndiri kutosei. Mweroku wakufara. Ndekuda kwei. Kwembudzi. Mbudzi dzadi. Dzawo kwana. Tava nembudzi dzedu 4 over 4. Andida kutenda Mwari nekuti mbudzi idzi tazodziwana pedo. Pane mukomana akazenga akufamba achitsvaga muvanhu achivhunza vanhu kune mamwe mabhukuwo but ese atikaona taona bhuku ratiri kushandira tazoona rimwe bhuku nerimwe bhuku ratatobva zasi ukoko ndokwatataenda toda kuzvitenda tikatosarira pasiwo akainfoma wana sabhuka kuti atambotengesa mbudzi dzedu kuitira mangwana munhu osazoya achiti ndakabigwa mbudzi dzakaita pani pavagugwe ine mere Ichokwadi. munhu unoti sei vava nembudzi mbudzi dzazobvepi idzi dzikura kuti dzakabiwa ende dzakabiwa ndedzangu saka tasairirana pasi tasaenderanawo zvedu tikabhadhara saka mbudzi idzi dzava 4 handiti dziri 4 kudero vanhu vedu vari panapa vakuru i4 budisaitione mbudzi dzacho vanhu vadzione zveshuwa taindanana pesi nageorge nababa Ruva nemukomana wacho niyeye achifamba achibvunza mbudzi iri gotora iro amauti robatwa nani baba Ruva ndimofanira kubata gotora because gotora ndiri kupa baba Ruva ndichazokuudzai kuti sei ndapa baba Ruva gotora handepa next nekisit iyo ndeyazuro iyo asi haina kugovewa budisai mbudzi iyoyo right iyi ndochiipa sekuru ndimune gwapa iyi sekuru vakazvimba kera anenge wadata mota chirega kunda kwavari varapire orit dzosa ndo imwe iyo hande pane imwezve pane dzemagwapa dzakafanana 2 iyi iri kubuda iyi ndoda kuipa Mai Ruva iyi ndeya Mai Ruva iyi mozviona ndeya Mai Ruva iyi chiigadzika zvakanaka zveiwe iyi yakambozvara zvayo iya isisiri mhandara ndokuva ndimwe yacho iyi ndo yaMai Ruva bate ndinyanga muchiita zvamunoita mahwasei yapavari Ndakufara chaiko. kuma nembudzi vo mugotengesa mugodya zvana moita sei Aya, nditengisi. ndauko handepa nemwe yacho iyi ndeyambuya mbuya mbudzi yenyu asi toshamisa kuti tinokutobereka mai manje papa chirapira mbudzi yenyu ine zamo iyoyo ine zamo saka mbuya mukutotanga makachekerera makapindira zvedu iyo mbudzi zvembuya icho hika chisikise gaite saka apa ndapadhuze udzireke inodhunya shamari yakakurisa tambo iyoyo saka imwe kera iri kurova dzimwe noisungira padhuze iri ekuti inokwanisa ngogwadama yovata yes guriro riri kutunga raMai Ruva riri kutunga vanhu vachanetsana pano nenyaya yekuti zotunga Mai Ruva mine hashaka sembudzi yenyu ine hasha shuwa ine ukasha hazvidi hasha
zvinoda kuita neunyoro azvidi hasha azvidi hasha azvidi hasha izvi zvinoda kuita neunyoro baba neunyoro baba azvidi kutsamwa zvinoda kuita hazvidi kutsamwa zvinoda kuita hazvidi kutsamwa izvi zvinoda kuita neunyoro baba neunyoro baba hazvidi kutaura hazvidi kutaura neunyoro baba neunyoro baba hazvidi kuramwa hazvidi kuramwa hazvidi kuramwa izvi zvinoda kuita neunyoro baba neunyoro hazvidi kutuka hazvidi kutuka izvi zvinoda kuitwa neunyoro baba hazvidi kuneta zvinoda kuitwa neunyoro hazvidi kuneta izvi zvinoda kuitwa mune mushongoti zvinoda kuitwa neunyoro zvinoda kuitwa neunyoro hazvidi kutsamwa hazvidi kutsamwa hazvidi kutsamwa izvi zvinoda kuitwa neunyoro baba neunyoro baba hazvidi kutaura zvinoda kuitwa hazvidi kutaura hazvidi kutaura zvinoda kuitwa neunyoro zvinoda kuitwa neunyoro zvinoda kuitwa turura katundu kaka turura icho katundu kako turura kekunyeya kekutaura turura katundu turura vamba ndiani anogona kuvamba ndiwe ichivamba ke iwe turura iwe iwe kekunyeya turura katundu kako iwe kekusimbe turura kekunyeya kekutanga katundu kako iwe turura katundu kako iwe kekunyeya kekutanga katundu kako turura Hai mojipa mani babarua. Kufara jeji. Kufara. Mbudzi. Mbudzi lulu. Mbudzi dawia. Mbudzi lulu. Mbudzi lulu. Mbudzi.
Haungani? Hapana. Haungani? Zona. Yezo, ufuezi. Unozoti. Haungani? Na manje. Papa. Urozara. Uripo. Vaita basa asekuru anogwadziwa nezine mota. Zvakaoma shodo imba nerangarira. Ndafara. Oye, ndo imba nerangarira. Ndafara. Aya, oye, ndo imba nerangarira. Ndafara. Aya, oye, ndo imba nerangarira. Ndafara. Oye, ndafara. Ndorangari ndafara. Oye, ndafara. Ndorangari ndafara. Oye, ndafara. Oye, ndafara. Oye, ndafara. Ndafara. Oye, ndafara. Oye, ndafara. Oye, ndafara. Ndorangari ndafara. Ndafara. Oye, ndafara. Oye, ndafara. Oye, ndafara. Ndafara. Saimbira sekuru ndazana moto. Sekuru ndiani munovata moto. Sekuru vari kugwa mota. Ndotenda zvikurusa kubva kudzimba kutoileti nhasi kuhuku kumbudzi tose takwana newakanga asina nhasi wavavonayo nhasi tosununguka mashimarieni todofara zvikuru kuti vakaita basa nabhiridha wedu nomuzukuru wedu uyu ndohwakuvhara zvekuti nhasi mbudzi dzakwana dzavapo danga razara nembudzi ndohwakuvhara zvikuru totenda musadzokera sure muinde mberi ndohwakusununguka amen. Aini ndakafarisira chaizvo ndotendawo kubvawo pakuvakirwa muchamateleti nbvawo kuhuku zvose vombo vava nechiruguvo chembudziwo. Mbudzi dzavapo. Hai ndiri kufara chaizvo shuwa mashamarienzi ashuwa ndiri kufara. Murambe makadaro musadzokera usurewo nana sisi shero nana bhiridha vedu vana pesi. Hai nemubatsiri wedu uyo. Hai tiri kutenda chaizvo shuwa vakatibatsirawo basa rake kufamba chaizvo. Hai ndafara ndotenda une batsirwa kwandiri kuitiwa. Ndafara zvikuru nekuvakirwa dzimba zvose nana bhiridha nasisishero nemashamariensi nembudzi nechirugu chehuku nembudzi. Mambofungira kuti muzivara nhasi mune mbudzi. Hai tasingazvifungi. Moda kudini nayo mbudzi yenyu? Toda kuti izvare vana. Kana yazvara moda kudini? Kuti dzikurewo. Alright. Sekuru manje vaenda. Sekuru mwazviwa zvane chitaura sekuru. Ndozokutsanangura zvandava. Baba vari vandava pagotora nemhaka yekuti imi mese ndakupai hadzi handika. Baba vari vandokuva pagotora. Mbudzi yenyu imi nyangwe ikabereka izvozvi zvana zviviri kana ko ikabereka chimwe zvofamba sei? Ndongovapa babaruva kana yohopama zvinenge zvava zvangu ndapedza pechitu ndokwanopuwa. Saka imi yenyu ikazvara chekutanga mochengeta, sekondi wepiri mochipawo baba uyu. Atigotora ndo rine chichanda. Vairuvawo yekutanga ikazvara vochengeta chimbudzana chepiri. Asi kwete kuti chichangosvagwa mavapasvi ngachikurewo. Ndo zvimwe chete nasekuruwo. Chero yababa uyu ikairafa kutora isarega kuvapa nokuti moti kwai yakafa. Kana tovapa. Zvogona kuitika kunzi kutora rawo rafa. Kana rafa kudero munhu nemunhu chamutorera chimbudzana chake. Baba vari vaita zvimbudzana 3.
nekuti hatizodi kuti mangwana munhu wasipo paona gotora raro rwauziso vabaru vanofanirwa kuwana 2 pakati penyu, imwe 1 nechi3 rangarira kuti kune vana mbudzi 1 pane iyoyo tai vana. apa baru vanozoshara kuti vodizve asi kadzi kaenda kuna babaru vatoziva kuti dzakuwana zvimwe chete wozi babaru vanyanga kuita mbudzi 3 1 maufana kuzoipa uyu chiyekera chikomana ichi vari vose vari vaviri vafanirwa kuita mbudzi iyoyo vari vaviri asi iri hadzi nokuti vachaurisa kuti vazive kuti mbudzi dzedu dziripo kana yangu yedu ikarashika Mafara, uya sepesi, ndoimba ndorangarira, mafara, mafara, ndoimba ndorangarira, tafara, tafara, ndoimba ndorangarira, tafara, tafara, ndoimba ndorangarira, tafara, tafara, ndoimba ndorangarira, tafara, oh yeah, tafara, ndoimba ndorangarira, mafara, oh yeah, mafara, ndoimba ndorangarira, tafara, oh yeah, mafara, ndoimba ndorangarira, tafara, oh yeah, ndoimba ndorangarira, tafara, oh yeah, tafara, ndoimba ndorangarira, tafara, oh yeah, ndoimba ndorangarira, oh yeah, tafara, ndoimba ndorangarira, tafara, ndoimba ndorangarira, tafara, oh yeah, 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 tafara, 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 rangarira, tafara, oh yeah, tafara, tafara, oh yeah, tafara, simba rangu richiri kure nenyaya yekuti furu yangu yakatisedeguza guys, otherwise mbudzi dzavapo. tora hembe yako imwe Mavharisa tatovata uya uone shamwari zvina zvitani kuchinja iri yega iyi muzambiringa munyemba dzichajairana dojairana mukomana yedu muchavajaizana oyo mukomana wika ende muchaita huku dzemakala dzemavara ndikala yacho yakanaka akase Kama iyo yakatovhunwa musaekera nyanga nekurwa iyi nenyanga idzodzo hadzikuva dzimwe here dzakati tesvu tesvu vhurai vapinde mbuya nokwana yauya here hembe yacho mbudzi lulu mbudzi for what Mbudzi forward. mbudzi for lu mbuya yati mbudzi for what Mbudzi forward. For Lulu. Mbudzi for Lulu. mbudzi lulu Mbudzi for Lulu. mbudzi for the people. Mbudzi for favorite people. Yes. Mapinda zvinhu makorokoto zvokwadi Mwari wakanaka. Mwari varonga kudo. Mwari wakanaka. Mwari varonga kudo.
Ndimwari wakanaka. Ndiani watenga mbudzi. Ndimwari wakanaka. Ndiani watenga mbudzi. Ndimwaka. Ndiani wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndiani watenga zvifu. Ndimwari wakanaka. Ndiani watipa pfuma. Ndimwari wakanaka. Ndiani watenga zvifu. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Ndimwari wakanaka. Zvenyu muchinamata. Zvenyu muchinamata. Muchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Igarayo zvenyu muchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Igarayo zvenyu muchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Chiva Mbudzi Mai Ruva. Yesu wachauya mchinamata. Rambaiwo muchinamata. Garayo zvenyu Rambaiwo zvenyu muchinamata. wachauya mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Wachauya mchinamata. Abachauya muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Yesu wachauya mchinamata. Yesu achauya muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Wachauya mchinamata. Rambaiwo muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Yesu wachauya mchinamata. Yesu achauya muchinamata. Yesu wachauya mchinamata. Yesu achauya muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Uyandiburidzira uone. Garayo zvenyu mchinamata. Unogona kudarira karimwe. Ane rimwe bhaketi nerekugarira. Chinamata. Garayo zvenyu. Ibai. Garayo zvenyu mchinamata. Igarayo muchinamata. Heka. Jesu achauya chinamata. Ibai. Yoda undidavire. Zvenyu mchinamata. Gara. Jesu achauya chinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Garayo muchinamata. Yesu wachauya mchinamata. Achauya muchinamata. Wachauya mchinamata. Baba wachauya mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Rambaiwo zvenyu muchinamata. Wachauya mchinamata. Abachauya muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Rambaiwo muchinamata. Yesu wachauya mchinamata. Rambaiwo muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Muchinamata. Garayo zvenyu mchinamata. Muchinamata. Yesu wachauya Chinjani. mchinamata. Muchinamata. Garayo Ika. Rambaiwo Muchinamata. Muchinamata. Asitangoma bana. Bana kumseka. Send line. Izvi chigwe zvapana pana. konakidza vachechi Igarayo zvenyu muchinamata. Garayo zvenyu muchinamata. Garayo zvenyu muchinamata. Garayo zvenyu muchinamata. Garayo muchinamata.